Haleluya. Amen. Nhasi muzvara nhasi taungana muzvara nhasi tichikudza Mwari, kudza Jehovha veupenyu anotipa nyama nemweya zviri pamwe chete. Saka taona kuti zvakakodzera kuti tombotaura nezveshoko rake rimbopatsanurwa pakati pavanhu, nokuti vashoma vanorinzwisisa. Rinoda nyasha kuti urinzwisise, uye rinoda nyasha kuti uriparidze, uye rinouya kune avo vanosangana nenyasha. Haleluya. Amen. Kune vasikasangani nenyasha, shoko irori richatovagodora uye richavarwadza. Asi ivavo vakatorwadziwa negodorwa kudaro, vachitotendeuka vasangane nekumambo ekumusoro kudenga. Otherwise ndo vaya vatinoti vakasikirwa kuraswa. Ini ndinoitwa munyori kupaJerusarema idzva nobachamboko. Ndinoitwa baba mashindi kupaJerusarema idzva. Saka tinokutendai saizvozvo kuti tasangana mane shamwari sevanhu vanga vagarisa tisina kungopanana mashoko akanaka, mashoko eupenyu. Tinotenda kuti hama dzedu dzatinofamba nadzo parwendo muri vapenyu, asi tadzoka zvakare tine zvakawanda zvatati timboita zvebasa raMwari. Saka saizvozvo tinombokupai mashoko matsvene kuti tigone kusangana tichinyengetera. Saka saizvozvo tine shoko rakanaka ratakapiwa naTenzi tigone kuparidzirana kuti tipe vanhu mashoko anoponesa, kuti panguva yekupedzisira vanhu vazoziva kuti shoko rakanga vakaparidzirwa. Isu tisu vanodana vari murenje tinoti gadzirai nzira dzaShe dzirurama. Saka saizvozvo ane hembe mbiri ngaape kune uyo asina, vane zvekudya ngavadye nevamwe, nekuti guma kwavapedyo. Saka shoko ratiri kuparidza panapa vatendi, tava kutoparidza shoko rekuti vanhu vanzwisise chokwadi cheshoko, kwoita ngano, kwoita shoko. Vazhinji tinonzwa vachiseka panoparidzwa shoko raMwari, vanenge vachiseka vachiombera maoko. Handionese kuti munhu anenge achinzwisisa shoko raMwari paanenge achiseka nekuombera. Vanenge kumutambo wekomedi. Izvo pedze zvinonge vanhu vari pakomedi, nekuti kukomedi ndo kunoomberwa maoko, kwete mushoko raMwari. Mushoko raMwari munhu anofanira kuti ange achirinzwisisa, achiriteerera. Saka tinoda kutaurai pano isu tichiti makaitirwa ngano, zvino tava kukupai shoko raMwari, tichakuparidzirai shoko raMwari. Ivhangeri yedu chabva kuna Timotiyo. Tichatsungira tiri pakuparidza tichitaura zveshoko raMwari kuti vanhu vanzwisise kuti ivhangeri yaMwari painoparidzwa chii chofa kuti chiitike pamunhu. Ivhangeri inoita kuti munhu aseke, rega inoita kuti munhu adzamise pfungwa dzake achinzwisisa shoko raMwari. Kwana apostoli chiwenga munenge muchiitirwa ngano muchiudzwa politics. Iyo haisi mharidzo inoponesa mweya womunhu. Mharidzo inofanira kuti iparidziwe kuti munhu mweya wake uponeswe, noti kuti munhu aende pagomba kunonzwa komedi, kunonzwa nhau dzaana vamunangagwa dzenyika. Aiwa, isati tisive nyika, hatitauri zvenyika, totaura zvekumusoro kudenga. Nekuti Kristu akataura vanhu akati, aiwa baba vangu pamunamato wake mukuru, handinamatiri nyika iyi kuti ive nerugare, asi tinonamatira vari panyika vamakandipa. Vanoona. Saka ivhangeri inoparidzwa navanhu vazhinji vanoparidza nyambo nekuseka. Asi ndinoti kwamuri, ivhangeri yenyika, chiprofita chenyika hachigoni kuponesa mweya yenyu. Zvino ndidzo ngano dzamunoparidzirwa. Chinzwai mashoko akanaka anobva kuna Timotiyo. Verengai munyori. Timotiyo toibata pa4 chapter mukati. Ndinokupupurira kwazvo. Tarirai, ndinokupupurirai kwazvo pamberi paMwari, naKristu Jesu, iye uchatonga vapenyu navakafa. Iye Kristu ndiye achatonga vapenyu navakafa. Teererai munhu, pakuoneka kwake neushe hwake, kana pachitaurwa nauyo kunzi
pakutongwa kuchaitika iye paanenge akuonekwa. Kana vanhu vachinzi vachatongwa vakomana, panenge paakutaurwa nhau yechokwadi, nekuti vamwe vanhu vanofunga kuti kunamata kutamba, asi kunamata hakusi kutamba. Vamwe vanotora kunamata kuita sedambe, asi kunamata harisi dambe. Kutongwa noguma kwenyika kuchavapo. Vanhu vakafa vakafira muna Kristu voga vaitenda muna Kristu vaita mabasa akanaka ndo vachamutswa. Nevapenyu vachazosara vaya vachirarama vanonzi vachaona Kristu vochingamidzana naye mumakore. Kana vakanga vaita mabasa akanaka badzi vachaponeswa. Asi zvino kana waenda kukereke yengano, kereke yakanga isina Kristu Jesu, ndine urombo hama yangu, nekuti guma kwenyika kuti kwavapo. Ivhangeri munoparidzirwa nhasi ndeyekutsvaka mari nekupfuma, asi vanhu havakutauriri mashoko akanaka kuti siyai upombwe, siyai kuba, siyai kuuraya, siyai kureva nhema. Vanongotaura nhau dzekupfuma pamusoro penyika ino, asi nyika ino hatigari nokusingaperi nekuti isi tiri vadariki, tiri vapfuuri. Zvino tinokupa ivhangeri yechokwadi kuti murege kuva nengano. Vanhu vaMwari ndo mashoko atinokupai kuti tendeukai nekuti kudenga hwaswedera. Murume kana achinge akuya meso ake anenge akatsvuka somurazva womoto, haagoni kunge ave achiitira munhu nyasha, nokuti nguva yenyasha ndiyo iyi yatiri panapa nhasi. Kana iwewe ukasagona kumira panguva iyi yatiri nhasi, sori hama yangu, uri kunotsva mayatenzi. Tobva nayo pa2 namba. Paridza shoko. Chiregai ndiparidze shoko. Famba uchidaro ndavakuramba ndichidaro nenguva yakafanira. Kunyange isakafanira. Kunyange nenguva inorambwa nevanhu kuti ndiparidze vhangeri, indotoparidza vhangeri. Raira. Ndotokurayirai. Tuka. Ndotokutukai futi. Ranga nemwoyo murefu. Ndotokurovai nemwoyo murefu. Ndichikudzidzisa vhangeri. Dzoka futi. Ndumeni ipapo. Paridza shoko. Ndoparidza vhangeri. Ramba uchidaro nenguva yakafanira. Regai ndirambe ndichidaro nenguva yakafanira. Kunyange isakafanira. Kunyange nenguva isikadiwe nevanhu. Raira. Ndotokurayirai. Tuka. Ndotokutukai. Ranga. Ndotokurangai. Mwoyo murefu. Chimira ipapo. Zvikuru nokudzidzisa. Kana paitaurwa nawe kunzi ranga nokurayira, pakutaurwa nawe kuti kana shoko rakunzi rinorayirwa. Shoko rinorayirwa sei kumunhu? Kana munhu asina Kristu Jesu, kunorayirwa uyo munhu ana Kristu Jesu anonzwisa shoko raMwari. Hani muri kuona? Saka tinokutaura shoko riri pano nokuti kungosiya zvakaipa chete ndiko kurayirika kwacho. Unenge watorayirika kuzvikuru. Kuteera shoko rechokwadi risiri shoko renhema. Iri yari yamunoparidzana naapostoli Chiwenga riyariya, nanamuparingi ari kutsvaga mari riyariya. Riyari yamanje vanoparidzira kuti vanhu muwande, vanoziva kuti vana Chiwenga vakasaparidza politics, Chiwenga haana vanhu. Chiwenga haana vhangeri yaanenge anayo. Chiwenga akasaparidza politics, haana vhangeri. So those people vanotendeuka kuna Chiwenga vari kutoteerawo politics dzinoparidzwa naChiwenga, kwete vhangeri yaanoparidza. Vhangeri yeushe hwaMwari Chiwenga haana. Muparinga vhangeri yeushe hwaMwari haana. Nekuti muparinga anoparidza zvinhu zvemari, nekuti anoda mari. Tarisai mapasita enyu zvaanoita anokukumbirai mari. Vamwe vanotokumbira offering pagomba mustreet Chiwenga wenyu. Anoti haadi mari, asi Chiwenga anokumbira mari mustreet pagomba paya, otaura kuti vanoda kupa. Patemberere ipapo nhai shamwari paunokumbira, tiudzei kuti zvakanyorwa papi kuti Jesu paakafamba munzira dzomumusha achiparidza, pane here paakati yanguva yeoffering? Jesu haana kutaura izvozvo, asi akaparidza vhangeri. Hamusiri ime here mutorera vanhu mari imi makambotaura kamuchiti hamutorera vanhu mari? Ko maakutora kamari? Handiti muri kumbira offering panzira? Zviro tinokuparidza chokwadi nekuti offering yavanhu hatitore. Panzira hatikumbire mari dzevanhu. Toparidza shoko raMwari zvakanaka. Chiwenga anofanira kuti atendeuke, muparinga anofanira kuti atendeuke. Anozviti muprofita Javha uyu ndewasatani mukomana. Akapfekawo naSatani. Mandungwe anofanira kutendeuka. Mazomba Steve anofanira kutendeuka. Neuyo anozviita Mwari ari kugara kubudiriro uyo anofanira kutourawa uyo. Dai iri nguva yemadzimambo akare vaiuraya vanhu vakadai, nekuti vanhu vakadai vaimhura Mwari, vaisvita vana Mwari.
Kwa manyati 3 namba. Nokuti nguva ichasvika vacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Mira ipapo. Pane pandataura ipuwe pekuti munoti taakutuka vanhu. Asi manzwa vhangeri yataura zvakanaka ikati tuka raira. Saka isu tinototuka vanhu vavesa kutamane vhangeri yaMwari. Vachinyepa kuti vanhu vaMwari. Inini Jehovha vakatotaura pachena vakati hakuna kana muprofita kuZimbabwe. Vese vanozviva profita ndevenhema. Hakuna kana chiedza kunyika yeZimbabwe. Saka tinototuka vanhu ivava vakadaiswa nekuti havasi vanhu vaMwari ka. Vhangeri novaini tovatituka uvarange zvikuse nekudzidzisa. Ndawarikonzera kuti nyika yenyu irohwe neshafu. Nekuti nyika yenyu imi kuti irohwe nenzara inhau yenyu inini munozvita maprofita 10. Maprofita anoita 100, more than 100 muZimbabwe. Ine nzara yakadai sei. Umobva auya achizvitindi Mwari. Uchidza Bhaibheri Mwari akambotuma muprofita anokuratidza. Mwari akambotuma vaprofita vangani? Panguva imwe chete. Kwaiona naDhanieri, kwaya Isaya, kwaya Johani, kwaya Kristu. Havana kubata pamwe chete. Havana kubata pamwe chete. Ko ava ndevanani kwadarika 1000 na. Havasiri vere vaprofita vaive matanda vakadya patafura yaIzebheri panguva yaElijah. Vaprofita vaiprofita namatanda vakataura kuna madzimambo. Asi ndo vaprofita aka vakazinourayiwa panguva iya pagomo reKemari naElijah. Nguva yekuti Mwari achitanga kuonekwa vanhu vachitenda kuna Mwari chaiye mupenyu. Elijah akataura akati aiwa vakomana vanhu ava musavasiya. Panikai vanhu ava vanofanira kuti vaurayiwe. Asi vakaura vanhu vomuprofita umwe chete. Asi vanhu vakanga vari zviuru nezvinhu zvavaprofita. Vachiprofita zvimwe chete vachiwirirana. Vaiprofita zvimwe chete vachiwirirana. Havasiri here kuti zvivaprofita vaya vakazourayiwa namambo. Mambo achinge arota hope dzake akataura akati inini ndarota hope varume ndobva adedza n'anga navaprofita navaroi. Akandiudze kuti ndarotei. Chimbondiudza kuti ndarotei ndiri muzondidudzira zvamarota. Asi havana kana mumwe chete chavakataura. N'anga navaroi vakanzi roya hope dzangu namambo nevauke vakanzi roya muuke hope idzi. Vakatedza kudzuka vakabva vaurayiwa. Ini ndiri kutaura ini nhasi uno pane here muprofita kuZimbabwe anotaura kuti iye ndikamuvenga izvozvi nhasi nomuti murume ndiprofite kuti ndakarotei madeko. Anoprofita. Kana pakaoneka muprofita akada toziva kuti kuZimbabwe kune muprofita. Kuzvonedza. Ngaende kumutungamiriri wenyika onoudza kuti akarota zvekuru. Tione ugorarama. Tione kuti muri maprofita chaiwo here. Indayo kuti madzimambo eko zvino very weak. Dai vakanga ari madzimambo edu akare atinoziva. Asingatende nhema idzi. Kutaura kunoku tingadai tichichema maprofita. Dai mune order munyika. Dai nyika ine order. Dai musina nzara. Asi ndine urombo zvikuru. Nekuti nguva yekuparidza kwaPorofita Bharita. Nguva ichasvika. Vacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Mutume ipapo. Nekuti nguva ichasvika. Nguva ichasvika. Vacharamba kutendera dzidziso yakarurama. Asi vachida kufadzwa panzeve dzavo. Mucharidzira vadzidzi. Saka vadzidzi zveprosperity zvemari zverugare rwepanyika. Kuti Jesu vaipamusoro kuti kwakatongo. Voita zaizvo. Kana murume akatongonzi murume kwane bvudzi zvinhu zvinonyadzisa. Ngavegedzwa. Iko vachita bata Jehovha vache vanhu vakopfeka magemenzi machena. Vanopandiwa. Ndakabva vachifuratidzira nzeve dzavo pazvokwadi. Munozviunganidzira imimi zvino kwazvo vamuati vakuparidzire vanongano. Muchitenda zvinopadza nzeve dzenyu. Muchiramba shoko chairo rechokwadi rinoponesa. Mashinurai pazvinhu zvose zvatinokuudzai. Tambudzika. Onai tiri kutambudzika nevhangeri. Bata basa revhangeri. Ndiri kutobata basa revhangeri hwamwari. Upedzise basa rako. Ndakupedza basa rakanyepwa naMugodhi naMwazha nanamatwara naapostoli Chiwenga. Vatumwa naMwari. Ivo vatumwa naMwari. Basa revanozviti vakatanga kare vana Johani Masoani takatanga kare. Vanoti chechi nemadzibaba edu Johani akanga achingoimba chete. Bhara rakanga achidhiraivhiwa nevatumwa. Iri ndiri kuti vanhu ivo vakanga vachiri vanhema vakanga vachinyepa. Vanaapostoli Chiwenga vanozviti zviro kwazvo vaprofita vanozviti zvevaapostoli. Iri ndiri kuti vanhu vakatangira vaimba vane makororo vanavo. Ndiri kuti vana Mwazha vanozvitaura kuti zviro kwazvo isusu
takanga tichifamba mumhepo tibhuruka mumhepo tope vhidhiyo yaakafamba yacho mumhepo iyo nyika painzi rudhija rekuti makamera akanga atowapo kareka hakuna varungu anoziva zvinhu zvakadai zvichiitika kufamba mumhepo ndokuda kudenga kufamba mumhepo ndovana vanyungu simasipagada mutondo maoo vaiva kuzvikoro apo simasaramusika ekufamba pawaya ndo akanga aitwa nana mwari handika saka isusu takutaura evhangeri yechokwadi pano yekuti vese vakatitangira kutanga vana maso vakaramba vhangera vachiti vhangeri chimunya vakati bhaibheri chimunya ipavhaidzi havasi vanhu vamwari ava vakaramba kudya chikafu vakatanga kudya maputi murenje tiudzei kuti iye jesu murenje chaakagadzira chingwa vanhu vakadya chingwa asi vanodya maputi achipfeka munyatera hakuna mwari akadaro toda kuudzai chokwadi vanhu ngavatendeuka vateere shoko ramwari mayatiti 6 number nekuti ini ndinotodururwa tarirai taakutodururwa nguva rwendo rwangu takatochengeta kutenda zvino kubva ikozvi takachengeterwa takatochengeterwa korona yekururama yekubasa yatichapiwa nashe yatichakuwa mutongi wakarurama iye mutongi akarurama nezuva ireri nezuva iro ndisiri ndoga handisiri ndega asina vose vakada kuonekwa kwake neavo vakada kuonekwa kwashe wedu kristu zvino kana vhangeri ichitoparidzwa iyi vanonzwisisa nyatsai kuteera shoko muziva kuti shoko kana richiparidzwa pane chawabata here pane chawanzwa here ndakutaurai ndikati inini vese vanokuva munoti vakatanga mabasa amwari kare ava havana kana kutumwa namwari vanhu ivavava imbavha namakororo macheche emadzibaba enyu saka tendeukai nekuti usho hwekudenga hwaswedera ticharamba tichikuparidza evhangeri kuti vanhu vanzwisise kuponeswa kweshoko ramwari ivhangeri atoparidza ine kungoti chiwenga regedza kuitira vanhu ngano pagomba kana wakatumwa namwari chiwenga paridza shoko ramwari zvakanaka muparinga rega kuparidza vhangeri yeupfumi mukati mekereke yako usatorera vanhu mari iwe muparinga uchinamatswa regedza kupfugamirwa nevanhu iwe muparinga pentecostal churches regai kunamata makamira musanyepera vanhu kuti yangu yekutaura ndimi inoi iye isiri kwekutaura ndimi ndimi dzamwari dzinoyadzeka neramponesi amen amen. Richard next speaking to Ashley. Am I helping? Hello? Hi. Yeah, I'm calling in regards to a ticket that I have. Okay, what's the ticket number? It is sorry, one second. I believe it's RNS 6772. RNS 6772? Yeah. No, it's shorter digit. Okay, sorry, one second. akatachipasa chiti